Mukomana muri sei zvenyu, please post my story makaviko uchitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndichangoti ndina makore 35 years ekuberekwa. Ndatongotora risk kuti ndinge ndichitaura nemi. Please ndapota musazoudza vanhu zita reghost account iyo yandiri kushandisa. Ininiwo ndiri supervisor mune imwe butchery uye zvekare ndinoshanda kuno kuBulawayo muCBD. Vanhu vanotouya kuzototenga mubutchery medu vasingatozivi kutoti dzimwe nguva tinokwanisa kutovatengesera kana nyama yembwa chaiyo. Handingashori vanhu varidzi vemasupermarkets nekuti pari zvinozvi kana uchida loss chitongoita zvemasupermarket yazvimatuckshop loss yako inenge iri shoma. Kana vaya vanoita zvekutengesa panze vaya vanenge vasina loss yakanyanyisa, but mabig supermarkets vane loss because zvinhu zvose zvamunoita munenge muchifanira kuti munge muchitevedzera mutemo. Manje mutemo wakadhakwa nekuti uri kutendedza vanhu kuti vange vachiuya kuzotengesa magroceries avo pamukova wesupermarket. Apa vanhu ava vanotengesa mumarodhi havana tax yavanobhadhara, havana chavanonyanya kucontributa kueconomy. Chavanongoita ndechekuti vanongozadza tsvina mutauni chete. Ndivo vamwe vanhu vari kuuraya economy. Vanhu vanoita zvekutengesa magroceries mutauni havana contribution yavanoita munyika, nekuti haana munhu waanoemploya. Informal inouraya economy because munenge mava kungoita yose yose, ende kuti munge muchizoita maregulations. Kana vanhu vakadyiswa nyama dzembwa, idyai makanyarara nekuti ndimi makazvida. Handiti makati munoda informal economy kudarika utongi hwevarungu. Dai vainge vari varungu iko zvino zvitingadai tichidya tichiguta. Saka nyararai zvenyu, dzidyei imbwa idzodzo makatishi kunyarara. Saka nyaya iripo mukomana chindei kudai so zvinhu zvakaoma muZimbabwe, ende kana uchirana business ndopaunozonzwisisa kuti zvinhu zvakaoma. Kana uine mamwe mabusinesses maybe ekuti unoita zvekutenga goridhe uchitengesa, yakuoma kwenyika hauzonyatso kuzviona because unenge uchibata mari dzakawanda. But kana uchirana mabusinesses ekuti anoda economy iripo, ndopaunoona kuti yaZimbabwe makwekwi. Saka isusu takatopiwa mutemo wekuti hatitendedzwi kurasa nyama, kunyangwe nyama yakaora iko zvinozvi tava kutonzi haitotendedzwi kuti inge ichiraswa. Kudhara taiti nyama inenge yakaora ndo yatairasa, but iko zvinozvi takanzi nemurungu wedu haadi kana loss iyoyo yacho inenge yakaora. Hanzi tinofanira kuti tinge tichigadzira nenzira dzekuti inge ichizongoita sekunge inyama maybe yava kuda kuenda kunoshata, tobva taitengesa nemutengo unenge uri pasi. Kana nyama yava kunhuhwa kutsvedza, tinoitora then tobva tachizoigezesa nemvura inenge iine vinegar yakawanda nesoda, iya bicarbonate of soda. Izvi zvinobvisa kunhuhwa kuya nekukurumidza, uye zvekare nyama iyoyo inobva yachizoita sekunge ichiri right, haisati yava kuda kunoshata. Kutori nevanhu vanotoprefer kutenga nyama inenge yava kuda kunoshata. Saka vanhu ivavo ndivo vatinototengesera, vanenge vasingatozvizivi kutoti nyama iyoyo inenge yakatoshata nechekare. Saka nyama iyi inenge iine expiry date. Handiti expiry date tinobva tachizobvisa, tobva tachizoisa mamwe ma-expiry date, then tobva tatongoita sekunge inyama inenge ichiri right. Vanhu vakawanda vanotouya vachitotenga vachitoti nhasi ndawana nyama yakachipa kwazvo. Saka ndo kutoita mari kuri kuita vanhu pari zvino, ende nyama dzisinganetsi kuti munge muchitengesa zvinhu zvakaita sema-mixed portion. Kana uri mugari wemuBulawayo, kana uchidya nyama ziva kutoti one way or the other wakatombodya imbwa chete. Kana kuri sekuHarare handitauri, kuHarare kutori worse because uko ndo kunoshandiswa machemicals anoita kuti chitunha chisakasika chashata. MuBulawayo chakanyanyisa
inyama yembwa inotengeswa sebeef. Asi ndinongoti pamberi musatombo complaina zvenyu nekuti hamusi kuda kuti mavhenda ange achidzingwa mutauni. Munhu wose anoita zvekutengesa anofanira kuti ange achidzingwa mutauni. Vanoita zvekutengesa vanofanira kuti vange vachiwanikwa kuma outskirts kwetown. Mumbosiya matauni akachena. Ende ndinotosapota vaya vanoti kunofanira kumboita murambatsvina inenge iri very serious, because kukaitwa murambatsvina inenge iri very serious zvekuti kana ukangoonekwa wakatakura kabhokisi kanenge kaine mafruits uchitengesa womborohwa nemboma, ndiko kuti vanhu munge muchinzwisisa. Kana muchida kutengesa, tengesai kunze kwe CBD. Isusuwo tinoshanda, tikwanise kushanda, tikwanise kukutengeserai zvinhu zvinenge zvakachena, nekuti chakanakira mabig supermarkets akaita semasupermarkets awa atinoshandira, kana kuri kunzi pafair vanokwanisa kunyatsokutengesa zvinhu zvamunoziva kuti imi kana mukapinda mushopu medu munotenga musingatyi kuti munenge muchitengeserwa zvinhu zvefake. But iyi yamakasarudza iyi yekuti mainhingi vafunga kunohodha nyama dzavo vototanga kutotengesa pamberi pesupermarket yedu. Manje isusu tinokwanisa kutoita prazi rekuti tinenge tava kutokupfuwirai kana imbwa tichitodzislaughter nekuti ndimi makazvisarudza. Ndiri supervisor mukoma. Masecrets akati one day ndinomaziva kuti mabuchari anorana sei. Saka kune avo vanenge vachida kuti pange pachiitwa murambatsvina, tinokwanisa kutotanga kaorganization kedu kekuti tinoratidzira kuhurumende kuti kunge kuchimbodzoswa murambatsvina, dongi romborohwa newaya, tinge tichizosiiwa tiri tega mutauni tichimborohwa nemhepo. Masupermarkets edu anyatsokuflowa zvakanaka, nyika yodzokera kwayainge imbori. Vanhu vangangobvumidzwa zvavo mutauni vanofanira kuva vanhu vanenge vachitengesa zvakaita semafriziti, vachingotengesa mumarenk vasingazotendedzwi kuti vange vachibuda mumarenk. Neavo vanotengesawo fodya vanofanira kungobvumidzwawo kungoti vange vachingoisa tumusika twavo pano nepapo. Nevamwewo vanotengesawo maheu ndinomafarira, saka anofanira kuti ange achizowana madesignated places ekuti kunenge kuchinzi kwakati kunotengeswa maheu. Dai ndaiva president ini ndaitomboti masojasa mamisai vanhu vanoita zvekubika sadza. Ndiri kubhoekana zvisingaiti mukoma Nashi. Ndiri kuti ndikasangana nechimwe chividhio cheumwe murume uyo ari kuita zvekubika sadza mutauni, ndiri kubva ndaridza tsamwa. Ndinobva ndati ndozvamaida here izvi kuti muCBD munge muchibikirwa sadza? Ini mandevele ndinomafarira kudarika vekwangu mashona, because kunoku of course vanhu vanotengesa zvavo mutauni but havazoiti chibharanzi chelevel rakadaro, chibharanzi chekuti munobika mazisadza temeti mani. Vanhu imi munondirwadza moyo. Sei muchibika sadza mutauni? Kupenga here? Kupusa here? Chii chinokonzeresa kuti vanhu munge muchisvika pakubika sadza mutauni? Ndinongoti ndikoko. Isu tichakutengeserai nyama dzembwa kusvika maneta, kusvika mava kuziva chinonzi utsanana. Sei muchizoda kuitirwa utsanana panyama yamuchazoya kuzotenga kwatiri imi musingakwanisi kuita utsanana? Kana mumakombi munenge makaita kutsikirirana muri mumakombi muri 100 mukombi yekuti munenge muchifanira kuti munge muchigara vanhu 12 kana kuti vanhu 13 kana kuti 14, but unoona kombi inenge ine vanhu 100 vakawanda. Makapusa mani. Mukoma, kana mukaposta nyaya yangu muzongondizivisa. Vanotuka izvenyu ini manje zvekutukwa ndo kubasa, handitombozezi. Chandinongoziva ndechekuti kunyange ukandituka mucomment section but ndichangokudyisa nyama yembwa. Saka
motodzikama zvenyu ndisu titori nemasolution. Vacho vari kudzitengesa nyama dzembwa ndisu tinokwanisa kukuudzai kuti zvinodiwa kuti zvinge zvichizoitwa kuti pasaramba pachingodyiwa nyama dzembwa panofanira kuti pange pachizoitwa sei. Solution ndakuudzai ngosi anonzi muvhenda ngaamhanyiswe nemboma adzingwe mutauni musare musina kana vhenda. Shuwa kuita town kuita kunge masuweji muchingotengesa everywhere, mapepa amunenge mashandisa everywhere, vanogocha chibage vanokanga nzungu. Damn man, Bulawayo iri nani than Harare. Vanhu vane anger issues kunzoko zvakangoma zvovedwe yapedzira yava hondo yemarudzi zvakaoma. Hanzi mashona makanyanyisa kupusa stereke ndokusaka Harare yakazara netsvina. Hanzi kuBulawayo zvose bo munoti kudii nezvavari kuda kuti zvinge zvichizoitwa. Hanzi ndiri kuda kufoma group rangu revanhu vanenge vaine miono yakaita semuono wavainawo wekuti tinge tichimbodzinga mavhenda. Hanzi muCBD hanzi munofanira kumbosara muri clean musina kana munhu anotengesa kunze kwevanhu vanoita zvokutengesa maheu sezvo vati vachifarira kunwa maheu nevodka. Hanzi ndo vanhu vanofanira kunge varimo mutauni nevanotengesa hanzi madonuts nemafrizits, asi hanzi zvinofanira kungotengeswa mumarenki chete. Munoti kudii nezvavari kutaura? Hanzi vanhu vane masupermarkets vari kutambudzika because munongonohodha magroceries mubva mamaisa pamikova yemabig supermarkets mototanga kutotengesa. Munoti kudii nenyaya yavo mukoma ava? Vanhu vane anger issues kunze uku. Hanzi tiri kutengesa nyama yembwa. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu, please post my story Makaviko chitupa changu. Ininiwo ndinotoshanda muhurumende muno muSouth Africa, but yai zvazosvika pakundiremera manje. Zvakaitika mukomana mainge muri mugore ra2010 apo pandakakwanisa kuwana mukana wekuti ndige ndichiwana mapapers emunomu. Saka ndakabetserwawo neumwe murume uyo ainge achishanda kuHome Affairs. Makore acho iwawo chitupa chemuno muSouth Africa chainge chiri chinhu chainge chisitomborina kana basa. Zvaitosekesa semuZimbabweni kuti unge uchizivikanwa kuti une chitupa chemunomu. Taitonzwa kutonyara because taingozviudza kuti tichauya kunoku tobva tashanda nyika yedu yobva yanaka. Hatina kunge takaziva kuti tainge tichazosvikawo munana 2026 tichingori munomu muSouth Africa. Saka pandainge ndava kuda kuenda kunotora chitupa, mhepo dzakabva dzachizosimuka. Ndakatanga kungosangana nemabad luck after bad luck. Ndikaziva kuti mashavi aya ekudzinza kwandinobva ainge atosimuka because sababa vangu he was very highly educated, but mukomanashi vaingoti kana vakawana basa vakatanga kushanda vaibva vatotanga kutopenga because zvinonzi sekuru vainge vari n'anga, vainge vakaita mhiko yekuti handidi mwana anozobuda muvillage achiti ari kuenda kunotsvaka basa kumadhorobha. Saka vaingoda kuti vana baba vana tete vange vachingogara mumavillages vachiita izvozvo zvekupira midzimu. Vainge vachiti pfuma yenyu yose muchaiwana ipapa pabasa rangu randinoita, uye zvekare kana ndafa ndichadzoka semudzimu, ndicharamba ndichingoenderera mberi ndichiita zvekurapa sezvandagara ndichiita. Saka vana baba nekudawo kwekuti vakazokwanisa kuzowana exposure pavakaendawo kumayunivhesiti vainge vasingachade kudzokera kuvillage. You can imagine kuti after graduating you have spent so many years uri muHarare uchienda kuyunivhesiti, wagraduata manje vamwe vako vava kutanga kushanda, iwe ubva wanzi wava kufanira kuti unge uchidzokera kunoridza mbira nehosho kumavillages. Saka baba vangu vakabva vapanduka mushure mekunge vawana amai vangu vakatanga kugara muHarare. Saka vakabva vachizoitirwa mhiko nababa vavo yekuti kana ukaramba uriko kuHarare uchagara zvako, but mukadzi wako ndiye achange achizokushandira. Iwewo ukangoshanda chete unobva watotanga kutopenga. Ende ndo zvaiitika pana baba vangu. Vaiti kana vakatanga kushanda mukoma vaitotanga kutopenga. Saka amai vangu ivo ndivo vainge vachishanda. Zvinhu zvandainge ndichitoziva kutoti zviriko kudzinza rekwedu. Kana ukanyanyisa kudzidza zviya
ukagraduata basa racho kuti unge uchizoriwana zvaikwanisa kuzokutorera nguva zvekare nekukunetsa, asi kana ukazoenda kun'anga waikwanisa kuzowana munhu anokubatsira kuitira kuti mhiko iyo yakasiya yarehwa nasekuru isazowana simba pamusoro peupenyu hwako. Kana kuri sekunamata mukoma, by then I had tried kuti ndinge ndichinamata, saka ndakabva ndachizoenda kune umwe sangoma uyo akandibatsira ndikaona zvava kuita. Ndakazoita mistake yekuti ndakabva ndachizoenda kumusha ndokubva ndachizogadzikwa zvekare ndikaberekeswa chikwambo. Saka chikwambo ichi kuzobviswa kwachakaitwa pandiri ndakazobetserwa neimwe n'anga yekugokwe. Handina kunge ndakaziva kuti kana ukapinda mumatare emunhu anorombesa anokwanisa kutokurasirira zvinhu. Semunhu anenge achitengesa zvikwambo anokwanisa kunge akagadzira chikwambo chekuti chinenge chichitomunetsa. Kune zvimwe zvikwambo zvekuti chikwambo ichocho chinopedza kana bhagidhi rehupfu within 3 kana kuti 4 days. Saka anenge asingadi kuti ange achigara nechinhu chakadaro, anobva akupa chikara ichocho. Saka akanditi kuti ndinge ndichikatanura chinhu chawakabereka ichi ndine zvandikufanira kuti ndinge ndichikupa. Ndakabva ndapiwa hari iyoyo mukoma yainge iri diki, but pandakaigamuchidzwa yainge ichirema zvisingaite. Ndakanzi ndinge ndichizoitakura hari iyoyo ndinge ndichizodzoka nayo kuSouth Africa. Ndiri mubhazi mukoma nachi ndainge ndiine hari yangu yainge isingasimudziki. Tikafamba zvakanaka tikadzoka kuJoni, ndikabva ndachizotanga kuigadzika zvangu padhuze nepawindo makuseniseni. Zuva richangotanga kubuda ndaifanira kuti ndinge ndichiigadzika hari iyi padhuze nepawindo kuti inge ichirohwa nezvizuva zvishoma. Kuda about 35 minutes ndobva ndaidzosera muwardrobe. Nerimwe zuva ndakati ndichida jaketi kwainge kuchitonhora. Pandakavhura wardrobe ndokubva ndachizoona kuti muwardrobe mainge muine mazimari. Pandakangovhura mukoma ndakatoscreama because mari yakaita kukoromoka yainge yakazara kuita zitutu remari ikakoromoka ichibva muwardrobe yainge yakawandisa mari iyoyo. Handina kana kutokwanisa kuti ndinge ndichiiverenga. Ndakazotanga kurota chimwe chidhara chainge chiri chitema chidhara chandainge ndichirota chichindiudza kuti ndicho chainge chakandipa mari, saka chainge chichida kundiita mukadzi wacho. Saka ndakazogumisidzira ndava kubvuma kuti ndinge ndichipota ndichiitwa mukadzi nechidhara ichocho pandinenge ndiri kuhope. Handina kuziva kuti ndo kutoromba kwandainge ndakaita. Zvinhu zvangu zvakaita mukoma, mari dzimwe dzainge dzichidiwa kuti mapepa angu ange achikasika afambiswa aendeswa kumberi ndinge ndichikwanisa kuwana mapepa. Nekuda kwekuti ndainge ndava nemari yakawandisa, ndakabhadhara vamwe vainge vachiomesa because kwainge kuchidiwa maschool reports angu. Manje maschool reports ainge asingakwanisi kuti ange achibuda. Ndabhadhara mari zvose zvikaita bo. Mukoma nacho ndipo pandakabva ndachizowana mapepa ndikabva ndachizotanga kushanda. Iko zvino ndinotoshanda mugovernment. Ndava kushanda mugovernment kudaro vanhu vanoroyana muno muSouth Africa. Ndainge ndichiti kana ndikaenda kubasa makuseni zviya ndaiona kuti panenge paine munhu anenge akakanda makoini nepasi pedho remuofisi mangu. Ndakabva ndachizotanga kurota chidhara chiya chainge chichiuya kwandiri, chainge chichindiudza kuti usatombotya zvako, chingondipa go ahead yekuti mhandu dzako dzose dzinge dzichizova pasi petsoka dzako. Vanoda kuzoramba vachinetsana newe kana muvhu ndinovapinza muvhu ini. Ndakangochipa go ahead ndikati ita zvaunogona kuita. Ipapo ndainge ndava kungogara ndichirwara. Ndainge ndava kuti kana ndikamuka makuseni zviya ndichiti ndikuda kuenda kubasa ndinenge ndiri bomb, kutopedza kutogeza, kutopfeka, kutoheva breakfast, kungonopinda mumotikari ndichiti ndava kuda kudriva ndichienda kubasa. Ndobva ndatotanga kutorwara, kutemwa nemusoro, kunzwa dzungu, urwere husingatombonzwisisiki. Saka ndainge ndichitosangana nemaspiritual attacks asingaiti. Ndakabva ndachizochipa go ahead. Kubasa kwangu kwakafa vanhu vaviri negore rimwe chete avo vainge vakandivenga. Tainge takavengana kusvika pari nhasi mukoma mudepartment mandinoshanda vanhu vanotonditya. Not kuti ndinobhula vanhu kubasa kana kuita sei, but munhu anotongonditya nekuda kwekuti ndine chinhu chandiinacho chandainge ndisina kuzivisiwa. Ndechekuti zvinhu izvi hazvingorarami nekungodya sadza nekungorara newe chete, but izvo zvinenge
zvichitoda ropa. Saka mukomana chakazotanga kudhimanda ropa chinhu ichi, ndokubva ndachizosacrifice mwana wangu wekutanga. Tikararama iko zvinozve chiri kudzoka kwandiri. Chakatanga kudzoka mainge muri mugore ra2022 pachakandiudza kuti chiri kuda kuti ndinge ndichisacrifice mwana wangu umwe wepiri zvekare. Zvino handisi kuda kuti ndinge ndichisacrifice mwana, ndinomboedza kuti ndinge ndichinamata, but chakatondipa warning kuti kana ukagara uchingondinyadza netwumunamato twako twenhema uchaona zvandichakuita iwe wakapusa stereki. Saka dzimwe nguva chikwambo ichi chinotomboya kwandiri chondidzipa, chinenge chichiti ndikuda kuti unge uchifa, chobva chatanga kuseka chichinditi ndikuda kuti unge uchifa. Handichazivi kuti ndoita sei, ndapererwawo mhuri yeZimbabwe. Mhuri yeZimbabwe ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mama avo vari kuti veduwe ndibatsireiwo, vanogona kunamata ndinamatireiwo ndikwanise kubvisa chikwambo ichi muupenyu hwangu. Hanzi ndaneta nekungogara ndichingoitwa mukadzi nacho chikwambo ichi zvakaoma. Hanzi kana ndikapinda murelationship chinokwanisa kutobheja kuda kutouraya hanzi murume iye uyo wavanenge vachifambidzana naye. Apa chava kuda zvekare ropa, chiri kuda ropa remwana wavo mukomana. Yei zvakaoma, ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana chemakadii zvenyu, please post my story makaviga chitupa changu. Kuromba kwangu kwandakaita ndakaromba nekuti ndainge ndichishandira umwe muNigerian uyu aita zvekutengesa mabeauty products pandakatanga kumushandira. Saka akabva achizovhura boutique. Avhura boutique kudaro nekuda kwekuti ndainge ndichitambudzika nekushaya kwekugara because ndainge ndabva mukunetsana nemurume ndikabva ndatanga kugara kwangu ndega. Murume wangu ainge ava kupota achiuya achiita violence, achindirova. Aikwanisa kutongonoka kana pakati peusiku ndikaramba. Aita imwe noise isingaiti achifungidzira kuti ndinenge ndiino umwe munhu. Ndakabva ndachizotaura nemuNigerian wandainge ndichishandira, akabva anditi chicleaner storage ndokwauchange uchizogara. Saka ndainge ndava kugara kuback kweshop. Ndaitongotiwo kana tachaisa ndotoenda ndobva ndatonotenga chikafu changu ndodzoka ndowaridza ndorara zvangu. Saka ndikuda kwekuti ndainge ndava kugara pabuilding ndine zvakawanda zvandakazotanga kunotisa about murungu wangu wandainge ndichishandira uyu. Aiwanzokuuya usiku, ainge akandiudza kuti I should not worry myself kana ndikanzwa auya usiku achiti ndinenge ndauya kuzonamata. Saka iye ainge ari muMuslim, ndaitongoignore dzimwe nguva, ndaitongoisa hangu ma-earphones. One day akazondiudza kuti ainge aine dambudziko raainge achisangana naro. Ndikati munoda kuti ndinge ndichiita sei? Akandiudza kuti ainge achida kuti ndinge ndichirara nemurume wake kuitira kuti mabusinesses avo ange achifamba zvakanaka. Ndakashamisika. Akandiudza kuti aikwanisa kuti anga achizondipa 9,000 rands cash. Ndikabvuma mukoma ndikati ndinozotowana kumwe wekuti ndinozogara zvangu asi muri muno mutown ndichingouya zvangu kubasa. Saka takabva tachizoita chibvumirano chacho uri usiku mukoma. Ndopandakabva ndachizorara nemurume wamadam boss vangu vachiita marituals avo. Vakatanga vadira ropa rehuku pachipfuva changu. Papedzwa kuita marituals iwawo ndokubva ndapiwa 9,000 asi usiku ihwohwo handina kurara. Ndakazowana room mutown ndava kugara kumaflats. Ndainge ndava kungogara ndichingorota hope dzinotyisa ndichimhanyiswa asi ndiri mumasango anoratidza kuti ainge ari masango ekuNigeria. Ndakamboramba ndakanyarara kuda kweabout 2 months. Ndikaona kuti hope dzandainge ndichirota idzi dzainge dzichinyanyisa kutyisa. Ndopandakabva ndachizovaudza madam boss vangu zvose izvo zvandainge ndichirota. Vakabva vati kwandiri vainge vachazotaura nemurume wavo. Handina kunge ndakaziva kuti murume wavo ainge atori part of a cult. Vakazoti vaudza murume wavo ndokubva ati iye
iye ainge achida kuti ndinge ndichizojoina cult. Mukomana chi ndakabva ndachizopiwa njuzu uko avadziti njuzu as such but anenge ari magoddesses anogara mumadziva, anogara mumakungwa. Saka ndakabva ndachizotengeserwa a spirit of a goddess yakaita saShakira, ndokubva ndachizopiwa necklace iyo yandinofanira kugara ndakapfeka nguva dzose. Saka necklace iyi ndo inondikwezvera varume. To this very day mukoma ndiri munhu wekuti ndinofambidzana nevanhu avo vanenge vaine mari dzavo. Kana motikari yandinofamba nayo hamungambofungidziri kuti ndiri munhu asinawo kutoenda kuchikoro akatofoira grade 7. Vabereki vangu vakatongoita give up, vakati mwana uyu idofo ende ane musikanzwa chiregedza kuenda kuchikoro. Ndinofamba nemotikari inodhura, ndiri kutogara ku4 ways kutaura kudai. So kana kuri sekuZimbabwe ndakatotangawo macompanies angu andinawo nekuda kwemarituals awa andakaita, but pose pandinonzwa muchiverenga nyaya dzevanhu vanonzi vakaenda kuNigeria vakanoromba, ndinonzwa hana yangu ichirova. Handina dzimwe mhiko dzandakapiwa. Mhiko yandakangopiwa ndeyekuti ndinofanira kungogara ndakapfeka necklace siku nesikati. Kana ndakarara dzimwe nguva ndinorota necklace iyi inotoshanduka kutoita nyoka yototanga kutofamba, asi inenge ingori padhuze neni ichifamba ichindinanzva maoko angu mukati memaoko angu. Ndo zvainenge ichiita nyoka yacho iyoyo. Handizivi kuti chii chichazoitika, asi kana ndikazosangana nemaproblems andichasangana nawo mukomana ndichange ndichizokupai maupdates. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndichange ndichizokupai maupdates kana kuri kunzi pakazoitika zvinenge zvaitika. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi ndakapiwa a marine spirit yekuNigeria. Hanzi vekuNigeria vane avo marine spirits akasiyana needu marine spirits emuZimbabwe. Hanzi ikoko havana njuzu as such but vane magoddesses. Hanzi rangu randinoshandisa zimarine spirit rinonzi Shakira. Zvakangooma nazvo vedu we. Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu chakafukidza dzimba matenga. Murume wangu haatozvizivi kuti ndo zvandiri kuita izvi, but ini ndichamubuditsira joka kana kuri kunzi akazofind out kuti ndo zvandiri kuita. Pane vamwe pastor avo vakabva kuZimu vakauya kunoku kuzotungamirira sangano. Handingataure kunyika kwandiri asi ndiri kuno kumhiri kwemakungwa. Saka chechi yedu mukoma itori chechi yakatokura. It is a Pentecostal church. Ininiwo I am a choir leader. Saka takazongotanga kungowirirana tikabva tachizongotanga kungofambidzana. Tiri kutofambidzana kutotaura kudai apa ivo vari kuti vari kuda kuramba mudzimai wavo so that vange vachizowana citizenship through me, because inini nditori necitizen yemunomu munyika mandiri. Saka napasta tiri kutofambidzana. Ndinoda kureurura kuti ndatova ne2 times ndichienda kumusha kwavo ndichitonotamba uroora kumusha kwavo. Mukomana zvatiri kuita izvi I know kuti tiri kutadza but ndo zviripo. Chinenge chasarudzwa nemoyo ndo chinenge chasarudzwa nemoyo. Hapana zvatingazviita. Kune avo vanenge vachida kundijaja hazvina hazvo basa, zvinongowanikwa. Ndangouya pano kuti ndinge ndichizoreururawo mukoma. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndinolida church choir but vari kufambidzana navamufundisi. Hanzi vamufundisi vari kutoda kutodivorsa mudzimai wavo. Zvakaoma hazvo vedu we. Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu, please post my story makavika uchitupa changu. Ndinoda kureurura kuti mwana wangu
paakakanganiswa paainge aine 7 years. Handina kuenda kunomang'ara paakandiudza kuti landlord ndozvavainge vamuita. Ndakapiwa mari mukoma, ndakapiwa $20,000 nalandlord vangu. Munhu ainge aine mari kuzototenga stand nekuzovaka kwatakaita. Murume wangu haatozvizivi kuti ndokwakabva mari yacho ikoko. Chandinongodawo kungobvunza kubva kune vedare renyu, tomboti right, ndinenge ndafunga kuti ndinge ndichiudza murume wangu kuti ndozvakaitika apo mwana paainge achiri ne7 years. Mwana ndokubva achizouya kwandiri akabva achizoti mama, ndozvandakaitwa izvi nalandlord. Ndikazoenda kwavari ndikavaudza kuti ndaike ndichida kuvasungisa. Vakazondikumbira kuti tinge tichizoita meeting, not pamba asi tinge tichizosangana mutauni. Panguva yacho iyoyo tainge tichigara pamba pavo. Ndichangoti kuBorodale ndachinja kwatainge tichigara, but kwainge kuri kumaSuburb. Ndakabva ndachizoenda ndikabva ndachizonosangana navo mutauni in secret, murume wangu asingazvizivi. Vakabva vachizopfugama, vainge vakabata envelope yavo yebrown yainge yakazara nemari. Vakandiudza kuti yainge iri 20,000. Vainge vachida kuti ndinge ndichizonyarara. Ndikati zvinoita here kuti ndinge ndichinyarara pachinhu chakaipa kudai? Vakanditi ndinokumbira kuti unge uchinyarara, ndicharamba ndichingokupa mari. Ndakaigamuchira mari iya ndikadzokera nayo kumba. Mwana wangu ndakamuudza kuti ndozvinoitika kana uchikura. Ainge asingafanire kuti ange achizoudza vamwe vanhu. Ndokubva ndachizotaura nemurume wangu ndikati ngatitsvake stand. Murume wangu akandibvunza kuti mari yacho taizoiwana kupi? Ndikati tinoita zvokubhadhara pashoma pashoma. Zvechokwadi mukoma, tainge tichiita zvokubhadhara mari yacho pashoma pashoma, but yainge iri mari yandainge ndakawandisa ndiinayo mumba kusvika tichizonopedza kubhadhara imba tikavaka imba yedu mukoma nemari iyoyo. Aino zvandakaita, ndakakanganisa, but ndakatarisa mari, ndikatarisa future yemwana, ndikati zviri nani kuti ndinge ndichingogamuchira mari yababa vacho ivavo. Yo vedare ndo message iyo ndakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Yo ya mune zvivindi vahanzvadzi zvakangooma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi ndakaigamuchira mari. Hey, ma1.